Makadini mose kunzvimbo kwamuri kuko ndoda kutenda Mwari nemukana watipa zvakare mukati mezuva ranhasi kuti tienderere mberi nezvidzidzo zvatakanga tinazvo panguva yapfurai. I'm very sorry nekuti ndakamboti tore nguva ndisiri kuposta mamwe mavideo I think for 2 weeks, but now we can continue nepatakasira. So nhasi tine chimwe chidzidzo chakada kufanana nezvimwe zvidzidzo zvapfuura zvatakanga tichidzidza nezvacho. Chine musoro unoti chanhasi chine musoro unoti kwete mabasa angu asi chimiro changu. Kwete mabasa angu asi chimiro changu. Zvachange tichiita tichadivhaidha muchidzidzo ichi kuti part 1 nepart 2. Tichange tichinyanya kuda kukompeya mabasa emunhu nechimiro chemunhu, tichitarisa futi nekuona kuti dambudziko rinopedzwa nenzira ipi, rinopedzwa nemabasa here kana kuti nekushandurwa kwechimiro here, kana kuti kwenature chimiro chedu kana state yatinonga tiri. So nhasi ndozvada kuti tibate nezvazvo mukati mezuva ranhasi. Ndo musoro wedu watinayo une musoro unoti kwete mabasa angu asi chimiro changu. Ndo musoro wenyaya wechidzidzo chanhasi chatinacho mukati mezuva ranhasi. Muchaona kuti kana tichitarisa zvidzidzo zvose zvatakaita kubva kumashure, pane chidzidzo chekutanga chatakaita chaibata nyaya kuti chii chinonzi chiwi, takaita part 1 nepart 2. Tikabata futi chimwe chidzidzo chaiti ndinoponeswa naKristu here kana kuti nemabasa emurayiro. Tikabata futi chimwe chidzidzo chaiti ndingaite sekuti ndiponeswe, nechimwe chatakapedzisira mazuva apfuurai chaiti upenyu muna Kristu. Mukaona kuti zvidzidzo izvozvo zvese zvatakaona izvozvo zvakatibuditsira pachena kuti dambudziko redu haribvi pamabasa atinoita akaipa, uye nzira yekugadzirisa dambudziko iri ratinaro hakusi kugadzirisa kana kugona kuita mabasa akaipa, nemhaka kuti dambudziko redu harisi kukonzereswa nekuda kwemabasa akaipa atakaita. So nemamwe manzwi kuti dambudziko harisi mabasa akaipa andinoita asi chimiro changu, ndikati nature yangu inini by nature nditori evil kana ndiri carnal, nemamwe manzwi kana kuti ndiri munyama, ndo dambudziko redu chairo chairo. Ndozvatakadzidza kubva muzvidzidzo, uye futi tikaona futi zvakare kuti hatikwanisi kubvisa mabasa enyama isusu wachona tichiri munyama. Nemamwe manzwi hazvikwanisiki zvachose kuti ndichiri munyama, ndichiri muchimiro chinonzi chimiro chenyama ichi, handiri ndichiri munyama handisati ndamumweya, then ndokwanisa ndoedza nepandokwanisa napo kuti ndibvise mabasa enyama endiri muchimiro ichocho. Ndingangokwanisa kuzvidzora mune zvimwe zvinhu asi chimiro changu hachichinji. Nedzimwe nguva futi ndokwanisa kungoerekana futi zvakare ndakubuditsa mabasa enyama kana ndakubuditsa zvibereko zvenyama, nemhaka yekuti ndo zvandiri, ndo chimiro chandiri ichocho. Ndo zvinhu zvizhinji zvatakadzidza. Tikaona futi zvakare kuti munhu wekare anofanira kuti abve, kana achinge abva nditika mabasa ake anobva abva futi zvakare. Tikaona pfungwa inotsigirwa zvakare naPauro kuna vaKorosa Colossians kana kuti vaKorosi chapter 3 pavhesi ya9, ndo imwe pfungwa futi zvakare yaedza kutsigirwa naPauro pamusoro penyaya. So nyama inoramba ichingobuditsa zvibereko zvayo zvenyama. Saka solution hakuchinja chimiro kubva munyama topinda mumweya. Kana chinge tapinda mumweya takuchitanga kubudisa zvibereko zvakaita sei, zvibereko zvemweya, kana tabudisa chibereko chemweya. Saka nemamwe manzwi focus yedu semaKristu haifaniri kuwa pamabasa atinoita, inofanira kuwa pane uyo anokwanisa chete kutichinja chimiro chedu. Saka chinhu chatinotanga kugadzirisa haasi mabasa asi chimiro. Handitika chatinofanira kutanga kutsvaga chemaKristu mukati muupenyu hwedu. Hatifaniri kutanga kutsvaga kuita mabasa akanaka, tofanira kutanga kutsvaga chimiro chakanaka. Kana chinge tava nechimiro chakanaka takuchikwanisa kuita sei, kuita mabasa akanaka. Saka zvadoti tiite nenhasi sezvo ndataura kuti musoro wedu unoti kwete mabasa angu asi chimiro changu. Ndichada kuti tione kuti dambudziko redu chairo chairo nderipi, mabasa angu here kana kuti chimiro changu. Tine mavhesisi achada kuti tingoti bate mbichana tichiverenga anoedza kutibuditsira pachena kuti ndechipi chine dambudziko mukati muupenyu. Dambudziko chairo chairo chii, ndezvatinoita here kana kuti ndezvatiri. Ndo nyaya dotibati nezvayo. Saka mavhesi redu ekutanga tichamuverenga kubva kuna vaRoma chapter 8, tichiverenga mavhesi ipapo kusvika kuvhesi ya9 kutangira pavhesi ya6. Saka panapa pavhesi ya6 iri kuti nokuti kufunga kwenyama ndirwo rufu, asi kufunga kwomweya ndihwo upenyu norugare. Nokuti kufunga kwenyama kunovengana naMwari, nokuti hakusi pasi pomurayiro waMwari, hakugoniwo.
zvino wari munyama hawagoni kufadza Mwari, asi imi hamuzi munyama asi mumweya, kana mweya waMwari uchigara zviro kwazvo mukati menyu. Asi kana munhu asino mweya waKristu haazi wake. So muchaona pfungwa dziri kubudiswa, pane chinhu wani chekutanga chadotibata nezvacho chiri kuedza kubudiswa pamavhesis aya. Pamavhesis aya ari kubudisa kuti tine mapoka mawiri ewanhu, tine avo vari munyama nevari mumweya. Nditika so kune vari munyama nditika vari kunzwa futi zvakare pane zvinhu zvataurwa nezvazvo zviri kubudiswa futi zvakare kunzi wani wanovengana naMwari. Nditika zvakanzi panapa zvikanzi mufungo wenyama ndirwo rufanika chido tizobata. I think mururimi rwechishona pane pfungwa yakakosha dotibata nezvayo inokwanisa kusanzwisika nemhaka yekuti pane pamatranslations pane mamistakes akaitika, asi tichaverenga nerurimi rwechirungu tozotsanangura muchishona kuti tiri kureva kuti chii. So wani taona kuti tine mapoka mawiri, tine boka revanhu vari munyama nevari mumweya. Nditika uye chinhu chiri kudetermina kuti munhu uyu ari munyama nemunhu uyu ari mumweya ndicho chatanangura pavhesi ya9. Tichazoemphasize du zvakanaka pfungwa iyoyo iri kuti asi imi hamuzi munyama asi mumweya, kana mweya waMwari uchigara zviro kwazvo mukati menyu. Zvikanzi imi hamuzi munyama asi muri mumweya. Chii chiri kunzi munzi muri mumweya? Zvikanzi asi kana mweya waMwari uchigara zviro kwazvo mukati menyu. Saka nemamwe manzwi chinodetermina kuti munhu uyu ari munyama kana kuti ari mumweya ipresence kana kuti absence yemweya waMwari, uwepo kana kusawepo kwemweya. Kana mweya waMwari uchinge usiri mumunhu, munhu iye ari kunzi ari munyama. Ndirika saka tiri munyama nemhaka yekuti mweya waMwari hauzi matiri, kwete nekuda kwekuti munhu ane madhimoni ari mamuri. Unokwanisa kutorarama even usina dhimoni riri mauri asi uchinzi munyama nemhaka yekuti mweya waMwari hauzi mauri. Saka chinodetermina kuti munhu haasi munyama kana kuti ari munyama ipresence kana kuti uwepo kana kusawepo kwemweya waMwari mukati make. Tiri toseka hazvisi zvatinoita. Nditika hausi uwepo futi zvakare hwaSatani. Kune vanhu vazhinji vanofungidzira kuti munhu wese akashata imhaka yekuti ane mweya waSatani uri kugara maari. No, munhu wese anonzi akashata nemhaka yekuti haana mweya waMwari uri kurarama maari. Asi kana munhu aine mweya waMwari uri kurarama maari, munhu iye anonzi akanaka. Nemhaka even Satani pachake nemhaka yachinzi akashata nemhaka yekuti mweya waMwari hausi maari. Saka nekuda kuti ari muchimiro ichocho chekuti ari kurarama asina mweya waMwari, chimiro chari chakaipa. Nemhaka yekuti chakaipa nemhaka yekuti chimiro ichocho pane chinhu chiri kushota, unova upenyu hwaMwari hwakanaka husiri maari. Saka kana huri upenyu hwaMwari hwakanaka ndotirurame, kana uchinge husimu, chii chinosara? Kuipa. Nditika saka nemamwe anzereke nditsanangure pfungwa iyi ndichishandisa mumwe mufananidzo wakati jeki unokwanisa kunzwisisika. Tese tinoziva rima nechiedza. Handitika rima hachisi chinhu chinobatika kana kuti chinhu chatingati pane chinhu chinonzi rima chinotobatika. Handitika rima ingori absence yechimwe chinhu. Handika rima iabsence yelight. Handitika light ndo ratingatoti iri light iri ndo chiedza. Handitika asi kana takutaura nyaya yerima kungoshayikwa kwechinyi? Kwechiedza. Mucho ndosaka bhaibheri kazhinji tichishandisa manzwa yakuti rima nechiedza, rima nechiedza. Handitika saka nemamwe manzwa kana taakubata pfungwa iyi kuti munhu ari munyama kungoshayikwa. Handitika hakusi kunzi pane chinhu chiri kuinfuswa mumunhu, handitika chinonzi nyama, kwete, asi kushayikwa kwemweya waMwari mukati memunhu. Ndozvatadzidza pavhesi ya9. Regai ndiverenge futi zvakare iri kuti asi imi hamuzi munyama. Handitika you are not in the flesh asi mumweya, but muri mumweya. Ndika nemhaka yei ari kudaro? Nemhaka yei ari kudaro? Zvikanzi panapa muri munyama nokuti ndoerenge panapa asi kana mweya waMwari, kana mweya waMwari uchigara zviro kwazvo mukati menyu. Zvikanzi imi hamuzi munyama asi muri mumweya. Zvikanzi kana mweya waMwari uchigara kwazvo mukati menyu. Saka chinoita kuti tinzi tiri mumweya, uwepo hwemweya waMwari mukati moupenyu hwedu. Zvikanzi asi kana munhu asina mweya waKristu haasi wake, which means kana usina mweya waKristu hauzi waKristu. Kristu ndiye chiedza, which means kana usina Kristu mauri hauna chiedza, chasara irima nemhaka yekuti chiedza chipo. Kana pasina chiedza chii chinosara? Irima
nemamwe manzwa anditika. Saka ndodziso yataura, ndo zvimwe zvinhu zvatoda kuti tichazobata nezvazvo pasasapa. But panapa taona kuti one tine mapoka mawiri e1 anditika, tine vanhu vari munyama nevanhu vari mumweya. Uye futi zvakare vanhu vari mumweya vari kunzi vari mumweya nemhaka yekuti vane mweya waMwari uri kurarama mukati meupenyu hwavo. Avo vari kunzi vari munyama nemhaka yekuti havana mweya waMwari mukati meupenyu hwavo. Tiriteeseka. Saka chiri kudetermina kuti uyu ari kusaidi iri, uyu ari kusaidi iri, haasi mabasa atinoita, ndo chinhu chiwani chekutanga. Haasi mabasa atinoita, asi chinyi ipresence kana kuti absence yemweya wani, yemweya Mwari, ndo pfungwa iripo. So pane zvinhu zvakakosha totibata nezvazvo kuti I think tisati tatomboenda kure tichizobata version rechirungu, tationa futi zvakare kuti pane zvataverenga kuti dambudziko guru redu sevanhu ratinaro harisi zvatinoita asi kushayikwa kwemweya waMwari mukati meupenyu hwedu. Kana mweya waMwari uchingorima kuti taamumweya, taakuchibudisa chibereko chomweya zvakadiswa kuna vaGaratia zvezve kunzi ndezvipi rudo anditika nezvimwe zvese zvakatorwa nezvazvo anditika isi imhaka yekuti tava mumweya, takamuchira mweya waMwari andika. Saka ndiKristu aakuchirarama mukati meupenyu hwedu. Saka Kristu nekuda kuti Kristu akarurama, even mabasa tinonga taakuti mabasa akarurama nemhaka yekuti takamuchira kururama andika, upenyu hwaKristu mukati meupenyu hwedu. So ndicho chinhu chinodetermina, ndo dambudziko. Saka nemamwe dambudziko guru redu ratinaro sevanhu, kushayikwa kwaMwari mukati meupenyu hwedu, chimiro chatinorarama tichinzi hatina Kristu mukati meupenyu hwedu. Ndo nyaya yacho ndichiemphasize ipo pava kuti dambudziko redu harisi zvatinoita asi zvatiri. Chimiro chedu ndo dambudziko redu guru ratinaro. Kana chinge ragadziriswa, even zvatinoita zvinobva zvagadzirisikawo. Ndosaka taiti kuti munhu wekare anofanira kuti sei, anofanira kuti afe kana kuti abviswe paipinde munhu mutsva uyo ano mabasa akanaka nditika. So munhu wekare nemabasa akanofanira kubva tofoka munhu mutsva nditika. So panapa pangativerenge nechirungu, muchaona kuti pavhesi ya6 yavarome yataverenge pavhesi ya8 iri kuti nokuti kufunga kwenyama ndirwo rufu. Iri kuti nokuti kufunga kwenyama ndirwo rufu. Asi ndizvo here zviri kuedza kutsanangurwa muchisho nerurimi rwechirungu? Ngatinzwe kuti riri kuti kudini. And pavhesi ya6 riri kuti for to be carnally minded is death. The first part iri kuti for to be carnally minded is death anditika. Saka nemamwe manzwi muchiona kuti panapa pamavhesi pane mawords mawiri ashandiswa panapa muchirungu achatibatsira kuti tinzwisise kuti ndezvatinoita here kana kuti ndezvatiri. Chekutanga chiri kubudzwa ndezvekuti for to be, mawords ekuti to be akasiyana nemawords ekuti to do. To be na to do zvinhu zviviri, mawords mawiri manzwi ari kutsanangura zvinhu zviviri zvakasiyana. Kana isusu tikati to be, it's a state anditika, it's a state of mind kana kuti a condition yemind. Ndosaka to be carnally minded, which means chimiro chekunzi munhu uyu ari carnally minded anditika. Nichishona nemamwe manzwi ndinoshandisa chimiro chekuti munhu ari munyama nemangwa kana takunyatsa kutranslate zvakanaka. Saka chimiro chekuti munhu ari kunzi munhu uyu ari munyama zvanzi rufu nditika. Nemhaka yeri riri kunzi rufu, rufu chii? Rufu iabsence yemweya. Kana pachinge pasina mweya then pane rufu. Zvakafanana nerima, rima chii? Rima iabsence yelight. Saka kana chiti isusu hapana upenyu, upenyu hwaanotsanangurwa nezvawo. Kana chiti rufu, upenyu hwaanotsanangurwa nezvawo. Tese tinonzwisa kuti kana taakutsanangura pamusoro I think takamboita chimwe chidzidzo changa chichibata pamusoro pekuti kune vanhu vanofamba vari vapenyu asi vakafa pamweya nemhaka yekuti hawana mweya waMwari mukati meupenyu hwavo. Saka nemhaka yekuti munhu uyuyu condition yake ari kunzi to be carnally minded, which means condition yake and state yake ari carnally minded. Zvanzi chimiro ichocho rufu. Rufu nemhaka yeri riri kunzi rufu, kunyange ari kurarama physically but ari kunzi akafa. Nemhaka vanzi nemhaka yekuti sezvataona pavhesi ya9 yavaroma iri kunzi nemhaka yekuti haana mweya waMwari mukati meupenyu hwake. Saka akafa kana achinge asina mweya waMwari, munhu ari kurarama akafa. Ndosaka ndati panapa dambudziko redu ratinaro it's a condition. Ndosaka maona Pauro ari kushandisa manzwi ekuti to be, which means it's a condition. Haasi kuti to do carnal things but ari kuti to be carnally minded is dead. Ndo dambudziko redu kuwa vanhu vari munyama nditika, kuwa carnally minded ndo dambudziko redu, kwete kuita mabasa enyama. Mabasa enyama ari kuzobuda nemhaka yekuti ndo zvatiri, tiri munyama, saka tinobudisa zvibereko zvenyama. Handiti mautanga kuona kuti dambudziko redu harisi zvatinoita. Saka ndosaka musoro redu wenyaya uri kuti kwete mabasa angu asi chimiro changu. Kana chimiro changu chiri kunzi ndo zvachiri ichichi, pane zvinofanira kuti chichinje. Kana chinge chachinja ndakuchikwanisa kuita zvakanaka.
handitika. Saka emphasis haifaniri kuva pane mabasa atinoita whether akanaka ndakachi, tofanira kufokasa pane icho chinokwanisa kutipa chimiro chitsva. Anongova Kristu Jesu ndiye ega anokwanisa kutipa chimiro chitsva chichazozvibata isu pachange chidzika nechidzidzo chichidzidza nezvazvo. Katende sezvo ndatsanangura, kana zvichinzi to be it's a condition, iri kutsanangura state yechinhu, haisi kutsanangura maaction handitika. Ndosaka pasina kunzi to do. So panapa kuti to be kana reminded is death, which means that state yo, chimiro ichocho chekunzi tiri munyama ndika zvikanzi rufu. Sezvo ndatsanangura kuti rufu iabsence youpenyu handitika. Kana mweya waMwari uchinge usiri matiri, then takafa pamweya. Ndozvari kutsanangura pana paPauro zvikanzi pasecond part yeEfeso zvikanzi panapa, but to be spiritually minded, it's life and peace. Ari kuti futi zvakare, to be spiritually minded, it's life and peace. Haasi kuti to do spiritual things, no. Handitika. Ari kuti to be, which means chinhu chiri very important mukati muupenyu, kuchinja kubva kucarnally minded tova vanhu vari spiritually minded. Handitika. Kuchinja chimiro kubva kumunhu ari munyama oenda mumweya, ndopfungwa yaari kuedza kubudisa. Zvikanzi to be spiritually minded, it's what? It's life, which is the opposite of death, and it's life and peace. Ndopfungwa yaari kuedza kubudisa. Zvikanzi panapa neruzgare, zvikanzi ndihwo upenyu norugare. Handitika. Upenyu norugare, it's life and peace. To be, not to do. Saka Pauro panapa pari kutsanangura dambudziko redu, ari kuedza kubuditsa pachena kuti dambudziko redu chimiro kwete zvatinoita. Saka hazvasi mabasa angu, asi chimiro changu ndo chine dambudziko. Ndika. Saka mabasa andinoita anoindicata kuti pane dambudziko randinaro. Enge dambudziko itaroona kuti harisi presence yechimwe chinhu, but absent yechimwe chinhu, absent yemweya waMwari. Nemhaka yekuti kana chinge tisina mweya waMwari uyu, carnally minded, tato munyama, kwete kuti kana chinge tine chimwe chinhu. Saka munhu anokwanisa kutova munyama even asina Satani akamugara, even asina mweya zvino akamugara, asi otonzi ari munyama nemhaka yekuti haana mweya waMwari. Saka chinodetermina ipresence kana kuti absence yemweya waMwari ndozvatadzidza panapa, ndofungo iri kuedza kubudiswa. So kune vanhu vazhinji vanofungidza kuti maybe pane zvakaipa zvose zvinoitwa nemunhu imhaka yekuti ndiSatani, ko akamuka akafa, let's say Mwari tobva tangomuka rimwe day akamwa Satani izvozvi ambomira kushanda, amuka akafa. Saka tirikuti vanhu vese vanoita zvakaipa vatomuka kutoita zvakanaka, vanhu vese vakaipa vatomuka kuti vanhu vakanaka, kwete. Chinodetermina ipresence kana kuti absence yemweya waMwari. Saka even ndo zvakaitwa kuna Satani nengirozi dzake, handitika. Saka tese tinoziva kuti the fact yekuti vakava separated from God, vakazviseparata kuna Mwari, mweya waMwari nemhaka yekuda kwaizvozvo chimiro chavo chakabva chatoipofu zvakare. Asi hatisi kuramba pfungwa yekuti kune vamwe vanhu vanokwanisa kuva demon possessed, vanokwanisa kugarwa nemweya yakaipa. Hatisi kuramba pfungwa zviripo, and takazvo zvinova mubhaibheri futi zvakare zvirimo. Munoona kuti mamiracles mazhinji aitwa naKristu akanga ari kubvisa vanhu mweya zvino yakanga yakagara vachivabudisa. So nemamwe asi tiri kuti dambudziko redu haisi presence yemweya tsvina, asi iabsence yemweya waMwari ndo dambudziko redu chairo chairo. So ndo zvatiri kudzidza pana. Ndangondingobate pfungwa iyoyo, because vazhinji vane dzimwe pfungwa dzisirimo mubhaibheri kana dzisingatsigirwi nemagwaro. So ngativerenge futi zvakare mberi chena. Saka taona dambudziko redu pavhesi ya6 is to be, kuwa, handitika. Ndosandani tikawerenga pfungwa ine muchirungu chinokwanisa kutibatsira kuti tinzwisise. Vhesi ya7 iri kuti because the carnal mind is enmity against God. Muchiona pavhesi ya7 muchiona iri kuti nokuti kufunga kwenyama kunowengana naMwari. Munokona pfungwa yabudiswa kuti pane kamusiyano kari kuedza kubudisa. Iri kuti kufunga kwenyama handitika, kana tichifunga kana kuri kufunga kwenyama kwanzi kunowengana naMwari. Asi muchiona kuti panapa iri kuti because the carnal mind, handitika, which means iri kubata state yemind. Achiti state iyi yekunzi the carnal mind is enmity against God. Kana takunyatso translate tichitaisa context yenyaya tiri kubata pamusoro kuti kana munhu achinge ari munyama, hanzi kana achinge ari mustate iyo, hanzi anowengana naMwari. This carnal mind is enmity against God. Chiri kunzi chiri enmity against God, it is a state. Amen. Kana murongo chimiro, it's a state, a condition yemunhu yaari, handitika. Ndiri kunzi iri against God, it's enmity against God. Ndo pfungwa yatiri kuona. Saka izvi nezvifundo zvakataku tikunzwisisa kuti dambudziko redu it's a state, it is the carnal mind which is enmity against God.
It is not what you do, it is what you are. What you do zvinoindicata the state that you are, zvinoindicata chimiro chako chechi, chimiro chako chauri ndo zviri kuedza kutsanangurwa panapa naPauro. Haasi kuti because the carnal deeds is eminent against God. No, ari kuti the carnal mind, the state of the mind iri kunzi carnal state iyoyo iri kunzi it's eminent against God. Ndo zvatiri kudzidza panapa. So ndo mabudiro azviri kuita mururimi rwechirungu. Ngativha taverenga mberi last part verse munzwe zvinotsanangura. And panapa nyamuchishona zvanzi nokuti hakusi pasi pomurayiro waMwari. Katinzwe neEnglish tinoti for it is not subjected to the law of God. What is not subjected to the law of God? It is not your deeds. It is the state of the mind, the carnal mind. It is the carnal mind. It is not subjected to the law of God. So it is the state. It is the mind which is carnal. It is not subjected to the law of God. So nepfungwa yatatona tiri pfungwa Paul ari kuemphasize chimiro, haasi kuemphasize mabasa. Dambudziko redu haasi mabasa, dambudziko redu charo mudzi waro ngungo, dambudziko redu chimiro chatinacho. It is not subjected to the law of God, and neither indeed can be. Hautokwanisi kutowa pasi pemurayiro waMwari zvachose. Chinzwe verse 8 achiedza futi kutsimbidzira pfungwa imwe chete. So then they that are in the flesh cannot please God. Zvanzi avo vari munyama havakwanisi kufadza Mwari. Saka muchiona kuti inzwi rekuti in the flesh, and flesh andika nenzwi rekuti carnal muchiGreek andika inzwi rimwe chete. Pakanyorwa pangoshandiswa inzwi rimwe chete. Matranslator ndo akangotranslate carnal flesh andika, but inzwi rimwe chete rakashandiswa rekuti sarx. Kuna maBible concordance munokwanisa kunotasa SARX rinongoreva chinhu chimwe chete andika. Saka isusu tikati munhu ari carnal mind nekuti munhu ari munyama chinhu chimwe chete. Ndosaka mandishona riri kungoziboresa rirongotsanangura chingoti munyama harusi kuti carnal kana kuti flesh, rirongoti munyama chinhu chimwe chete. Muchirungu rinongoti carnal kana flesh inzwi rimwe chete rinokwanisa kungoshandiswa. So nemamwe manzi tiri kuti and so then they that are in the flesh, wari mucondition iyoyo yekunzi wari munyama, hanzi havakwanisi kufadza Mwari. Nditika nemhaka yekuti condition iyo it's eminent against God, and haifekariwa subjected to the law of God, uye haitofi futi zvakare yakakwanisa zvachose. Andika nemamwe manzi havatokwanisi kuita se kufadza Mwari. Ndo pfungwa yataona. Saka chimiro ichocho ndo dambudziko tiritoseka. Ndo zvatinokudzidza. Kana pachinge pachitamubvunzo makasununguka munongonyora mucomment section, then ndichinge ndazviona I will reply those questions. Zvakandi panapa paverse ya 9 zvakandi panapa, but you are not in the flesh, but mimi hamusi munyama. You are not in the flesh but in the spirit, if so be that the spirit of God dwells in you. Kana mweya waMwari uchigara mukati menyu. Zvanzi now if any man have not the spirit of Christ, he is none of his. Kana munhu achinge asina mweya waKristu maari, hanzi haasi wake. Ndo pfungwa iri kuedza kubudisa. Saka nemamwe manzi tatoona kuti dambudziko redu isusu ratinaro sevanhu ndiri to be kwete to do. Saka ndosaka ndiri kuti kana tichinge takuedza kuda kugadzirisa dambudziko redu, hatifaniri kufokasa nezvatinoita. Tinofanira kuti tione kuti tigamuchire chinhu icho chatiri kushaya mukati muupenyu hwedu, chiri kuita kuti tirambe tiri muchimiro chemunyama chatiri, tichinzi tiri in the flesh kana kuti tinzi tiri carnal. Ichocho ndo chinoda kuti tese tigadzire. Ndicho ndo dambudziko redu. Saka Paul panapa haasi kufokasa nemabasa, ari kufokasa nechimiro. Ndo zvatiri kudzidza kubva mumavhesi atiri kubata nezvawo panapa. Saka nemamwe manzi tisatenda kure isofa tatoona kutoti ndo dambudziko redu andika rekutoti tiri muchimiro ichocho andika. Saka manzwi ekuti the carnal mind anotsanangura chimiro chedu andika, haatsananguri mabasa atinoita andika. Saka dambudziko redu chimiro chekwa munyama. Rekeni mbope imwe example yatinokwanisa kushandisa, mumwe mufananidzo watinokwanisa kupa unokwanisa kutibatsira kuti tinzwisise dambudziko redu nemwe nzira. Pane maexamples akasiyana anditika, asi dobata example iyi yechirwere chechikosoro anditika. Let's say munhu abatwa nechirwere chechikosoro andika. Kukosora harisi dambudziko, kukosora hachisi chirwere, kukosora harisi dambudziko anditika. Asi dambudziko
chirwere chechikosoro, handitika chirwere, dambudziko chirwere, ende chirwere chinonzi chikosoro ndicho chinokonzeresa kuti munhu aite se akosora, handitika. Saka nemamwe manzi hatikwanisi kupedza chikosoro, handitika, kuburikidza nekumira kukosora. Ndidzoko dzepfungwa hatikwanisi zvachose kupedza chirwere chechikosoro kuburikidza nekumira kukosora, kuti ndandichada kukosora ndikoti chikosoro chirwere chichipera. Ungakwanisa kuzvidzora nekuita sei, but chirwere chirimo chechikosoro ichi, handitika, hachisi kuzobva nemhaka kuti wamira kuti ndandichada kukosora. Saka nemamwe manzi ndopfungwa yedu kubudisa kuti hazvikwanisiki zvachose kuti chini ndandichada kuita mabasa yakaipa, asi chimiro chako iwo chakaipa, uri munyama wotandira ndichadita mabasa akaipa, unokwanisa kungomira, unokwanisa kuzvidzora, handika, kuita kuti ai ndichadita zvakaipa uchiedza kude, but chimiro chako hachifi chakachinja nekuda kwekuti waedza kuzvidzora. Saka ndizvo zvakafanana nazvo kuti kunyange ukamira kukosora hazvisi kuzopedza dambudziko rechikosoro mauri. Saka nemamwe manzi kana takuda kuti dambudziko iri ripere, ende kuti munhu aramba achikoso munhu achingohotsera, dambudziko remapedzero atinoriita tinokwanisa chete kuripedza nekuda kwekuti taenda tikanoadresa dambudziko charo rechikosoro, todhila nechikosoro. Kana chinge chapera chirwere ichichi wobva wamira kukosora wega, asi kana chichinge chirimo uchakosora nekuda kwekuti icho ndicho chichange chichikukonzeresa kuti uite dambudziko iroro. So ndo mamiriro akaita dambudziko rino. So sekunzwisa kwataita panguva ino, tane mibvunzo watakuda kuti tichibate nezvawo, nditika wekutanga wakakosha watati tibate nezvawo, I think tatoansa mubvunzo wandandinawo newankore wekuti kana bhaibheri richimboti tiri munyama zvinonga zvichimborevei. Iye zvine zvitatu neansa yakajeka kuti no, kana tichiti tiri munyama zvinoreva kuti hatina mweya waMwari chete. Ndozvatinodzidza mukati meshoko raMwari. Hapana chimwe chinhu chinotipinza munyama kusiya kwekushayikwa kwemweya waMwari, nditika. Saka mubvunzo wandinawo ndekuti ichi chimiro ichi chekuti munhu anowa munyama tinochiwana sei, handitika, chimiro ichi munhu anochiwana sei. Zvachada kuti toerenge ndezvekuti panapa chada kuti toerenge kuna John chapter 3, John 3 pavhesi ya6, ndiyo chada kuti toerenge nezvacho timboona kuti munhu anopinda sei munyama, munhu anopinda sei mumweya, munhu anonzi ari munyama nemhaka yei, chii chaita kuti apinde munyama, uye futi zvakare munhu anonzi mumweya nemhaka yei, chii chaita kuti anzi apinde mumweya, handitika. Muchiona chidzidzo chatinodzidza pana John chapter 3 special kutangira pavhesi ya3 kudzika tichienda nayo, zvakada kufanana nechidzidzo chatinowana kuna Roma chapter 7 naRoma chapter 8 chakanga chiemphasiswa zvakanyanya naPauro, nezvimwe zvatinowana kubva even kuna John chapter 8. I think zvinhu zvachona takazvibata pataibvunza nyaya kuti chiwi chii Kristu achiadresa futi nyaya imwe cheteyo. So ngatibate panapa pana John chapter 3 pavhesi ya6 iri kuti chakaberekwa nenyama inyama, chakaberekwa nemweya mweya, handitika. So according kandi maererano nezviri kuedza kutsanangurwa panapa naKristu, tine maconditions futi mawiri evanhu, tine vanhu vari munyama nevanhu vari mumweya, handitika. Asi zvimiro izvi tinozviwana chete kuburikidza nenzira yekuzvarwa. Ameno kana mandinzwa. Tinozviwana zvimiro izvi zvatinonga tiri tinozviwana chete kuburikidza nenzira yekuzvarwa, handitika. Rege nditsanangure pfungwa iyi. Muchiona kuti ndo pfungwa imwe chete futi zvakare yakaedza kubudiswa naKristu. I think tichazvibata pasecond part yelesson yatingone musoro mumwe chete unongoti kwete mabasa angu asi chimiro changu. Kristu atsanangura kana munhu achinge asina kuzvarwa patsva haagoni kuwana ushe hwaMwari, handitika. Saka panapa tikoni tinopinda muzvimiro idzi kuburikidza nenzira yekuzvarwa, handitika. Patinozvarwa pekutanga, Kristu paakanga achitaura naNikodhimasi paakazvarwa pekutanga ndopakatozvarwa, which means akazvarwa achitobva mudumbu ramai wake ari munyama, asina, kana achiti ari munyama zvinongoti asina mweya waMwari, ndozvega zvazviri kungoreva chete. Akazvarwa ari in need of new birth, akazvarwa achizoda kuti azvarwe futi patsva kuti azokwanisa kuponeswa. Asi chekutanga tinozvarwa tisina mweya waMwari. Patinozoita decision yekugamuchira Kristu, handitika, ndo patinozozvarwa futi patsva, handika. Ndo pakuzoni chakaberekwa nemweya mweya, handitika. Saka ndopfungwa iri kuedza kuiswa nezvayo. Saka hakuna munhu anokwanisa kuzvishandura chimiro chake. Ndo pfungwa yakakosha yatototi tibate nezvayo. Hakuna munhu anokwanisa kuzvishandura chimiro chake. Kunyange ukaedza kuchengetedza mutemo zvakaita sei, haukwanisi
kuzvishandura chimiro chako. Hazvikwanisike kuti munhu achinje kubva munyama achienda mumweya kuburikidza nemabasa ake aanoita. Hazvikwanisike zvachose. Hakuna munhu anokwanisa kuumba upenyu hutsva kana kuti upenyu hwaMwari kuburikidza nemabasa akanaka. Hazvikwanisiki. Hatiumbi upenyu hwaMwari kana kuti hatiumbi mweya waMwari kuburikidza nezvatinoita. No, tinotogamuchira chete kuburikidza nenzira yekuzora patsva. Tofanira kuti tiberekwe patsva, because chiri kuita kuti tinzi tiri munyama hakusi kuita zvakaipa asi kushayikwa kwemweya waMwari, sezvatadzidza kubva kuna Roma chapter 8 pavhesi 9 yati tiri munyama nemhaka yekuti mweya waMwari hausi matiri. Saka hatikwanisi kunzi tipinde mumweya nemhaka yekuti taita zvakanaka. Tinokwanisa kupinda mumweya nemhaka yekuti tagamuchira mweya waMwari. Saka mabasa atinoita haakwanisi kusolva dambudziko rechimiro chekunzi tiri munyama. Hazvikwanisiki zvachose. Ndopfungwa dzatobata nezvazvo panapa. Saka hazvigadzirisiki nekuda kwekuti taita zvakanaka. Handitika hakuna munhu tinokwanisa chitogadzika nekuda kwekuti tapiwa umwe upenyu hutsva naKristu. Tapiwa umwe upenyu hutsva. Regai timborenge vhesi iri kuna Jeremiah rinotsigira futi zvakare pfungwa imwe chete yandinokuedza kuemphasize kuti hazvikwanisiki kuburikidza nemabasa ako kuti uchinje chimiro chako. Zvinokwanisika chete naKristu kana achinge atipa upenyu hwake tava mumweya. Handitika kana tamweya waMwari uchinge wamatiri tabva munyama tapinda mumweya. Ndoyega nzira. Ndosaka tinoberekwa nenyama, tinoberekwa nemweya mweya. Tofanira kuti tizvarwe futi patsva naKristu. Handitika ndiye anokwanisa kutipa upenyu. Kana tapiwa upenyu tamumweya takuchibudisa zvibereko zvemweya. Ndopfungwa iripo. Saka ngatinzwe futi zvakare Mwari achiedza kuda kutsigira pfungwa iyi mubhuku raJeremiah chapter 13 pavhesi 23 iri kuti ko muEthiopia ungashandura ganda rake kana ingwe mawara ayo here? Panapa muEthiopia ungashandura ganda rake kana ingwe mawara ayo here? Saka muEthiopia tinozoti munhu vanhu vatema nditika kuno kuAfrica nditika zvikanzi muEthiopia ungakwanisa here kushandura ganda rake? Inini pachangu ndingakwanisa here kushandura ganda rangu iri robva raita ganda revarungu kandi ganda chena? Zvinokwanisika here? Kana kuti totora ingwe handitika tobva ingachinja mawara ayo here? Ingazvikwanisa here kuti ichinje mawara ayo? Is it possible? Zvinokwanisika here? Tese tinoziva kuti kwese mubvunzo uri kubvunzwa. Zvikanzi kana zvaibvira nemwiwo maigona kuita zvakanaka, iyemi makaroverwa kuita zvakaipa. Nechirungu tinobva rati that are accustomed to do evil. Hazviiti. Ndo chimiro chenyu, haukwanisi kuzvishandura. Tinondoda mumwe munhu anokwanisa kuita kutibatsira kubva padambudziko iri, kwete kuti isu pachedu tokwanisa kuzvishandura. Munhu haakwanisi kuzvishandura chimiro chake. Ndopfungwa iri kuedza kubudisa. Saka muchaona kuti basa rekuchinja chimiro chemunhu harisi mumaoko edu asi basa raMwari. Ndiye anokwanisa kuzviita. How? Kuburikidza nekutipa upenyu hwake, kuburikidza nekutipa mweya wake. Ndiye anokwanisa kutipa upenyu. Ndiye anokwanisa kutichandura chimiro chedu. Saka effort yaMwari haisi focused pakuchinja mabasa angu, no, asi iri effort yake iri pakundipa mwoyo mutsva, kundipa chimiro chitsva, a new nature. Nditika mabasa aya akanaka anozobuda kana ndapiwa mwoyo wakanaka. Zvinobva pamwoyo pangu zvazvinhu zvakanaka. Saka nemamwe mabasa ndinoite nini akuuya akanaka nemhaka yekuti ndashandurwa. Saka Mwari basa rake, focus yake iri pakutichinja chimiro chedu. Ndosaka pachinzi tinofanira kuzvara patsva. Ndosaka Bhaibheri chiemphasize zvakanyanya kuzvara patsva kandi nyaya yekugamuchirwa kwemweya mutsvene nemhaka yekuti ndonzira yega inokwanisa kutibatsira kubva mudambudziko redu, because dambudziko rachona iabsence handitika yemweya waMwari, which means solution yachona ipresence yemweya waMwari. Ndozvatokona. Saka nemamwe manzwi saka kurwa kwedu isu semaKristu hakusi kurwa kwekuti tishandure mabasa edu asi kurwa kwekuti tishandure chimiro chedu isusu chishandurwa. Handika ndopfungwa yatiri kuedza kunzwisa panapa. Kristu ndiye unokwanisa kushandura chimiro chedu kana tinokwanisa kutipa chimiro chitsva. Isu pachedu hatikwanisiki. Ngatimire part 2 tikontinye nedzidzo idzi. Part 2 yachona just munongotora link iri apa motopinda muchidzidzo chechipiri cheimwe chete. Muine nguva yakanaka.